Rismaria kikina ratanya ta. Resina kikina ratani kina ratanya. Rima rikaria sanya rekenyata risanya. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndamira Mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsirwa. Pamusoro yeichangamira. Ini ndinoitwawo Bruce Boom. Tofunga gore rakati kurero takambouya tiri pacensus apa. Tikamboripota kuti vana baba vari kuramba kugadzira zvikunetsa mukati memusha. Zvino tabva paya mati vana baba ungaende kugadzirisa zvikunetsa mukati memusha. Mwana wangu last year iko kemaona apa kakatanga kudonha kuchikoro. Kadonha kuchikoro kuya. Ndakaenda zvekuchipatara nekuti kari padhuze nepachipatara paSt Joseph. Kuchipatara wakati hapana problem yatiri kuona. Then tanetseka nemwana kwenguva yakareba. Ndambounganidzwa vana baba kuti chiuyai tione kuti chii chirikunetsa. Ndakazotoita futi zvekutaura wedre kuti ndichadzoka futi kwamambo Mutasa. Ndokuzobatika kwakaita wabatika kudaro takaenda kwachiremba kwaSamukotsanjera muna August. Tasvika kwachiremba Samukotsanjera ndo pakati Samukotsanjera wana baba nawana tete wese wakatadzira mai. Zvino zvawakatadzira mai wanoda kuti waende koripa kwana sekuru. Wana sekuru vacho tati nawe ipapo nana baba. Samukotsanjera ndo pavanoti imimi wazukuru makatadzira mai chitorai mutete we$5. Watora mutete we$5 uya ndiwo wakaitwa zvawakaitwa pavanonoshumirwa kuchikuwa chana sekuru kwaHondi. Ari matenda ndawo. Saka kubva ipapo August, October, November papataurwa kunzi wese wakabvumirana wakati toda kuenda koripa muna October muna November. Asi tabva ikoko ini ndakazobvunza baba nawe ya machi mapapi. Akati zviripi ndakambodotorana kuba munini wako hapana chirudini chirikubuda. Inini wacho ndakafonera paoni ndikati boni nawe mwana yeya izvi zviro zvazvizonetsere mangwana muri tiite sei. Ndikaziwa mwana wako uchirudone. Ndikati aiwa pari zvino asudi asudone. Asi ko zvikazoitika kuti mangwana ndinoenda kuzoita sei. Zvikazi kana asudona unodi wosiya zvakadaro. Saka nguva yakaenda kupfuura yakanga ukabata mairi awaya. Mwana bhatanga futi kudonha kuchikoro. Usikazi kutoti achatoendi nokuchikoro maticha akataura kuti situation iri apa haiti kuti mwana wekoti unga achidzidza newako. Baba ndo panoto inini regai alright sinzwa kuti inini ndindakakonzeresa. Imi makomana chite kuti kutsvage zvinhu tiende kwana sekuru todini. Tobvise. Kwenda kwana sekuru kuya wana sekuru ndo pauri kwenda kotsika futi madziro ekuti kuripwa kwe azvizvinhu azvisupanwa kuti azvisutambirika. Nyaya yongoramba ichitenderera mwana achingodonha zuva nezuva. Saka ndo zvinhu zvanditambudza inini. Kuti ndinoona zera ramwana wangu wakadai so unonga achidonha. Asi wana sekuru uchi waripo wakadai apa woona kuti vanhu vane moyo wakaoma kudaro so. Zvekuti dzimweni dzenguva ndikafunga zvendinombofunga ndinofunga kuti kuzotoya kunoko kwandaita ndinozoti ndokugona kwandazotoita. Nekuti zvimwe zvacho unotoona kuti wana wawana kana rudo. Wakataurwa kunzi apa ndipo pakatadzimai wakatadzirwa. Ina handisini ndakatadza dai. Asi wari kuuya pahomwe yacho hawashai respect kuti wagadzirise zvinhu zviri kunetsa. Pese panodiwa kufamba ndinenge ndichizi mari ngaibudi. Panana sekuru wada kubviswa kugwerwa chiunzwa mamutare ndine ndichibudisa mari. Mwana urudonha ndiye wangu futi. Ukasvika kwaHondi wotaura kunzi enda uone nhindi kuMozambique. Ndichingokwira up and down kusvikira ndazoneta kuti ndakudzokera futi kwamambo Mutasa. Ndo nyaya yangu inini rundinetsa. Iro record. Akamira na sekuru today.
민망합니다, 사실은. 예, 민망합니다. 너무 터치해 맞아요. 시르구지 문사이즈가 받아들여지. 아, 다가이자 초관. 스나 bagi zita dini ila inaandishi kana tofauti. Matuma kaita. Takaita sisi kubata mai wakaita tikabata. Wakabva wandoenda kwenda imba. Nasuka iwa kuma na wacho iwa kwa gumba. Iwa kuma na iwa. Wakati kwenda kwani na baba wake kwenda kwaenda nembwa hakuna. Right zvadaro ina kanda pinda dambudziko. Ndakabandaenda kuhwara kuchipatara. Zina dambudziko nawo. Mwana wangu aibva masondo ake mwedzi wapera. Wanouya wakati taakuda kuunza mombe iya. Ingoda kuura. Ndikati pana hamusi kuzoona ere zvikuitika. Zvadaro. Hamuri kuona ndakabva kubva kwaMutasa kwama. Asi ndabva kufirwa. Zvinezvi ndiregererei ndiite nyaradzo. Asi kuti mari mwaona zvamunonokera. Ndouya kumba kwenyu. Wanhu vekwamachotambira zvinhu zvavo muri pwawo. Ndouya panapa ndotaura zvikuchiona munhu hangazi yangu wewe nawo waikushungurudza waya. Ndako wauya waripo. Akazi azviiti ngotitakure zviro kuya nazvo kutakuya panapa. Ndikati pana muri kuonawo pachakasvipa ere wakumunoona zvakaita. Pane gora chakasvika kuti hapana nyaradzo. Uyu ndabva kurwara izvi kana munditaudze ndairwara kuti taza kufema. Chimbondiregerera asi ndiri kumubvunza ngezvekuti inini chatuma wanhu kana mwati takatari kumba kwenyu. Tinouya totora zvinhu zvedu ulipuka wani watete. Zvakadaro ndakushama wokuti wakabva uya uyu kumba kwangu 12 o'clock dzeusiku wari geni. Nyanga dzamwe naatitongo wangori. Ndibva ndabvunzwa kuti muri kusvika nguva dzino 12 dzeusiku. Paumba pemunhu uri kuona kuti kutambudzika pachasvipa kudai. Uyo wakabva kudiwa akapfeka madehwe ake. Akaya uniform amene. Akapfeka madehwe dzaibuda kuno. Kandinisa gumbo. Ha! Paya ndakati ndidaire. Ndikati mwoyo urambo ipiya. Inini ngadoro. Ndizotadza kubatsira wanhu. Apa ndakabatsira zvakaita. Wabva abudirwa paya pamkowa paya ndini gungo inini. Ndini gungo kutamba mburi yangu. Akabudirwa. Ane munhenga akabuda ini. 12 dzeusiku. Munozwa sei? Aibva anditaura akati iwe uchafa. Ndaifunga kuti unofa nauzi kufa. Uchafa iwewe ndiyo. Uchafa. Izvo uda kudaro kwaiwe hangadzi yako yakauraya munhu. Iwe unoziziva ndakauraya. Ndeuyu. Ndikati hangadzi yangu yakauraya nikozi ndiyani zviya. Kushata. Ini kushata kuti ndandisiye kumba kwacho kwakushata handikuziva. Ndandikitsipa kubasa. Ichakubatsira hangadzi yangu chitema. Kuchitemere kuona hangadzi yangu chitambura. Wana waitambura. Kuchikoro ndaibata kukwena waitambura ngozi wangu uri pana. Matambire takaita. Asi ngufa yembwa nembuka akapedza yako. Andikazoti problem apa kunonoka ukangaita umwe musi zvinoita kuti apo wakandouya kubata mai waita wataureka kuti mwana wakamboita wani. Kwaenda yembwa kwaenda tsuru. Andisi ndiro musi ainyipo na. Wamwe wachamtaura. Right. Ndinoitwa sebhiya gumbo. Nyaya yangu yakadai. Pamwe ndingambodzoka kumashure asi ndoda kushoterwa. 2013 mwana wakarwara kufamba senyoka. Mwana hanzadzi yake iyeyo. Arwara kudaro. Hanzadzi yangu yakatora mai. Ikati mai ndiwo akaroya mwana. Ndobva tauya pamambo Mutasa pa late mambo Mutasa. Ndobva tauya pamambo Mutasa bhayatongo. Mambo Mutasa akabvunza kuti mwana iwo wati mai wakauraya munhu zvikanzi waisa pamwana wako zvikanzi zvikanzi kana uri kuona kukura uko ndaita. Taida kufanira kunga tiri kukana nehanzadzi dzamai apa. Chinhu chinofanira kubuda kwamai kwete kumba kwako iwe. Zvikanzi kana ndiye muro iwe. Katatu mambo Mutasa achimubvunza une shuwa nazvo zvikanzi ndini dangwe rawo. Une shuwa nazvo zvikanzi mai wakauraya munhu. Yobva yapera keke kutanga. Kechipiri tobva tauya futi. Ungori nayo here nyaya yako zvikanzi ndinayo. Mai wakauraya munhu saka munhu wacho ndiye wakaisa pamwana wangu. Mwana wake iye kutaura zvinezvi akaroorwa ari kuSouth Africa atova nemhuri. Handizivi kuti chikwambo chakazengi. Tati gare ndobva kutanga kuhwara mwana uyu. Tauya panapa
gorilla pera muna August. Mabba majitenda ino. Rismaria kikina ratanya ta. Resina kikina ratani kina ratanya. Rima rikaria sanya rekenyata risanya kakanyata. Rinariata risana riata na kikina. Sinarata. Resinariata kanyata. Rire mikaria natalia senekenyata ikene rasa nikeria kakanyate. Rini rikanyate risanya rikinarata. Rina kakanyateri atana kasina ligeni ata risanya likinata yekeniteri kakanyata renina kaya sanya kakina ri rakina iteri yakina fanya ina Zaga Simba ndiwa Didi mucharike kumbu Tiro Dapita Dinoteta Dinokumbira kutigaizi wa dare langu Kunyangwa mkanitagira mama matisawira Atukwanisa kutaone nao Dadai kutegera mkatule musha wangu Haranga iyo inoda kutiripiwe Nemwere zayo zese Diro radai kunizira haranga mkatule musha mangu Nikutiripiwa kutinditofambe umu musha mangu Asi haranga ine kutsutsuma pamwere zese Zingataurwe zvakawanda asi ndadai kutsikira ndati nditsikire ndega emene kana muchinge matora anobatsira uyapo roparongwa toona kuti zvinosvika papi ipo ndingambobvunzawo chakamire mungandibvunzirawo kuti mai wakapararawa hembe dzawo dzakakoyiwa kangani mungandibvunzirewo mwere dzacho mwere dzawo hembe dzawo hembe dzemunhu akaparara dzakakoyiwa kangani makapuwa kangani Makapuwa kuti hembe dzekuna kudzakasara dzimwe takauya tiita zviro takapera kuwa risanya rikina ritanya kakanyateria sanya risanikeniterika Rira kinata rikisa Rikanyataria kakanyata Sanyana kikina Sanyari kinati ya kakanyateza Inga tute machukamiri Kana tute mufika kwa wakairi Kunge mufika kutoka mushachi kwedebita Akasuwa chitu wano wakatitazira Rika wale kunyeka hiyo. Wanozi wakatadzira wese wakatadzira ndi baba wemukomana uyu wakapuma mai kuti mai muri murori lina riasanya rikanyateria kakanyateria baba mwana ndiye akauraya kuti mai wakataura wakutosachira vari pano wakataurwa munhu wakapuma mai uroi ndiye futi wakauraya kuti mai vakada kutora n'anga yakada kutora pamurambinda akauya akagadzira mbiya ine sorora netsono nechimukakashanga icho chinhu chakabaya mai aisamusandira ari pano Edward saka baba mwana ndio akauraya mai saka ilo wakundoenga kusada kwenda kunoripa pana seku saka ilo riri kumba kwa vari kubika madoro nemabira vari kubika saka ndikona kuizona sekuru vari kubika madoro vari wega amene zvinoita vari kuti kwa mambo Mutasa Ngozi baba mnene Mutasa unobika doro ega asingadedza umwe wake pawese nyaya ndikuda panapa ndinoti zvinhu zvatakarunga kubva kukutanga tipedze kana tapedza kana tine zvimwe zvinonetsa tozoenda pamberi saka ndandoda kuti izvozvi zvichandada chipera izvo zvamakaudzwa kuti muite sekuru wataura kuti musha wakasvipa mune rufu wakabva kuitwa izvozvo saka pachiwanhu chedu isusu tinoti musha kana wakasvipa kana chinoitwa tinozotanga kuita zvino after kana paitwa nyaradzo which is 40 days or more after munhu adi achengetwa saka ndikuti shamwari yangu zvandikuda chimirira vana sekuru ava
wachenese chii musha, wachenesa musha, then mozopedzisa zvinoda kuti zviite sei? Zvoda kuti zviitwe. Ndingada kuti mundibatsirewo ipapo. Yes. Wana sekuru kana wachida kuti wamire ngawanobata mairi kuitira kuti mwana aregere kuwara. Ngawapinde mukichema wobata mairi wachitaura kuti iwewe tete ndiri kumisa nhau yako nekuda zvakati, kwete kuti wangomira wasingatauri mwana wachidori. Ngawasade kuti nyeperi tiripo, ngawasati nyeperi. Muruzwa here zvitaura? Ndinozizwa. Hanzi chii? Kwazi ngawabudise kuti mari mabatira makaita mairi ekutanga, mabatira makaita mairi ekutanga ndiwanokuda kumufunoite andisakabata mairi ekubudirwa ko ndakabata aiwa tinoda kudira ndinomusha mako sekuru chindira shama nditaureva ndiro hazi imimi tazvinzwa zvekuti kumira kuti musha wakadini wakasviba, asi endai kukuwa sekuzvo makaita nekutanga makakumbira zvinhu munotaura kuti chinhu tichangomira kuchiita nenyaya kuti musha makamira makadai tichazozviita chete hanzi endai muchikuwa munodii munotaura kuti tambomira izvi nenyaya yekuti tinoda kuti musha udii uchene makabva kufiwa then tozoita zvinhu leta ndozvinotaura chete. ndikabvunze akarekera kunozviita mwere yako ikarachiita zvekuitika ari kuzviita izvozvongatiita vakomana hatingapedzi kuti tiswere 10 years nechinyaya kana makatombobva kwamakabva ngatichipedze zviruzi zviite zvacho tochiona kana zvashanda zvadii zvashanda, kana zvisina kushanda totanga zvimwe kuti zvinhu zviite sei nyaya itisvike painodini ainonzi inopera. Bo tikaramba tichiita sei? Tikaramba tichiagiwa netunhu tudiki diki hakuna kwatikuenda. Changamire. Yes ma. Tatekaira. Ndinokumbirawo. Satinatekairwa. Ndinokumbirawo. Ora ishamwa ndazomira ndimutaurire kuti dambudziko rozokuda pangerwa nditiri mutotaura muri pana kure. Tinobuda tobva taenda tise tichiwirira. Tabuda tichiwirira kuti aisaiko. Tabuda tichiwirira kudai. Grupo redu izvo tinoenda ngeveseri kuna sekuru. Pana mwana ubva kuna ndiona sekuru zvazvataurwa siyai. Tingati takasopedza dambudziko rekudhara chamunotaura. Ngaitokumbira kuti kana zvezvo kuti sekuru da kuzvita tinokumbira mupurisa wababa unobva atimirira kusvika zvipei ndokuti nawo ipe yaane nguwa changamire munoriziya paya pana pandopakaranga kechifuva. Iri nyaya yekukanidzana kunenge kuitika pakati panomwera ndimapfungira makasiyana achikutanga nyaya ipaio because chandinokuona ndisemo I begin to note something. Muri mwechetenyu asi mune mafactions too. Because ndotozona hangu kuti pana uri zvinhu zvataurwa pana uri kuzvisapota ndinowari against mukwana chaiko ichi pana uri kuti tiri kusapota kweya wari vesa zvino hakuna kwatiri kuenda hakuna kwatiri kuenda munozwa isu ngatiwirana ngatiti stage yatapfuura tadii tapfuura bo tikaita kungasenge tiri kuti pana umwe uri kuprotecta kuti uyu murume wega munhu ndimi makutanga mustresa imi muri mese imi ndimi makustresa baba mimi ndimi makustresa baba siyai baba waite zvinhu zvavo zvauda kuita wopedza zvawarunzi waite wadii wapedza baba izvo zvataura ndinoda kuenda muchikwano unotaura zvandazi nditaura wakaenda ukanotaura izvozvi wogara womirira next instruction moita chii izvozvo andi toona kuti instruction yamakapiwa umu ndipo pamunofanira kusvika masvika here zvabatsira here zvaita here zvinoti zviite sei zviite kana zvisina kuita wandoona futi what is the next thing toita kuti chinhu chiri kuitika ichiite sei chipere andi bo tikatishuwaka mabuda munomuka makunosvika makuronga futi zvimwe futi mabuda pagedha ndimunoramba muri ngofamba daumukutaura chinhu one about chinhu chinonzi ngozi itori nani kana musina kutoitsvaga yakangozvinyararira hayo ichiita zvayo zvairi kuti yakadii yakanyarara noti kuti matonoitsvaga mukaimutsa pairere munopera iyo
Munozanura munopera ini. Chimboitai chinhu handisi mobva ipapo moita chii moita chimwe in as much as mune imwe information yamuinayo yamunoziva handisi chimboti for now chengetai that chii information handisika mupedze zvimbori papi zvimbora tochiona kuti next from here takuita sei tiite sandi I'm telling you mukaita zvekuti nekuti ndisekuru wangu nekuti ndibaba wangu ari kunzi adai nekuti handiwirani nauyu kana kuti ndinowirana neni hakuna pamuo ngatimboite chinhu wani ngatimboite pfungwa wani timbopedze zvatakadii patakatanga ngatimupedze ipapo taurai ngangota zvangu zvakanaka zvataura baba uri baba wangu but ndinoda kuda kuita kuti bona isana kuzishorai kwakutizwa nokuti wati wazukuru wangu vanowatete ngawaite discipline kunana sekuru muntu kanga taura si baba izvo paakasvika rebhino kuro otaka kungokarara kutanga kukarara mumukowa ii ndakabuda inini semukomana mukuru akazwa kurwadziwa zvaitwa baba wangu ndiri kuti waite discipline zvamutaura ndozvamungotaura zvakamufanana kuti ava ngavazive kuti ava ndo vakabata bhora if the ill treat sekuru ava nemhuri yake vanosiya because havana urwere uri kwamuri wazukuru saka wazukuru itai vanhu moteera zvokutaurwa nanani nanasekuru zvamawirirana muno muno zvamakuita regai wana sekuru wedii musati mabva munomu makowaendera futi kupi aiwa musadaro yes sekuru hatichati baba izvo tinoupedza nyaya zvatinayu izvo pamusoro ndasimuka kudai ndini mbuya manjishe mai vababa ava wazukuru wedu wekwagumbo ava hatisi kumbovarasa tinovatambira zvakanaka asi vazukuru wedu ava chaiko chaiko toziva kuti kwasekuru kwakakosha vana ava havana mutemo kwanosekurusokuva pavakauya ndakatozovabata ini ndazvibvira ndineoje ndavakutaurira musiwo ndakapenga ndikati ndakashtuka ndikati muri vanhukaindi panapa pana mudzimu sisi kwenda nezvamutaura mbuya mandishi ndo zvatakuvanatawana sekuru zvatatatsinira izvi kuti wazukuru ziva ichii handiti imimi itai zvenyu handika zvoda kuti vanasekuru regai vanasekuru vadii waite musaite vanasekuru ngamhako ngamhako aita wanamba ndonyaya yatabva kutaura iyo taimzwa iyo ndazvizwa mambo kechingani ndingangoti pamusoro musi wataenda kwahondi kwanasekuru pakutaurwa honzi ini ndakasvika izvo makutaura nabruce baba wemwana ndinozwa kuti waenda here kana kuti unyimbi uyu ndi bruce sekuru onini changamiri inini ndazoneta ndongotaurawo muda kuti mundinzwisiso ndongotaurawo chidango chisimu changu pane zvimwe zvinhu zvawataura usiri bruce zvagadzirisa chii nyaya yako itsika kwako unless kana unga uri kuti ako uri umwe munhu iungori bruce angari kutaura kana ungosiwe bruce chega tikutaura kuti bruce angari kutaura panguva imwe iweyo atowirirana nasekuru kuti azwa nasekuru wanze nasekuru kana muda kumbomira process yangu chiendai kuchikuwa munotaure kuchikuwa kuti tambomira because musha wakasvipa chaita musi wakati saka sekuru watovhuma kuti chibva kuno takutoenda kuchikuwa tobva tanosvika kudadii tobva tatozviita izvozvo tibva tagadzirisa nyaya iyo asi imimiwo wana bruce handiti munozi imimi senge zvamakaita nyambe dai ndandirinini mutori nelake kuti sekuru akavhura dhoo natoro dai ndandiri ndaburimisa inepo mira inini pangu apa unoruma nepo
time uramiro kana tuita zvatikuita in as much as tine maproblems handiti ngatisazorasi respect. Tikarasa respect nyangwe tikuita chinhu chakanaka tinopedzisira takutonga chinhu chisina china basa because taluza chii isusu tati for now handiti isusu tatofunga kuti nyaya yakadii yakatopera. We were not aware of chii maproblems, and now that we are aware of these problems takuita follow up isusu tisu takuita follow up so that this thing chite sei chipera. Even nyangwe musi wamutaura kuti sekuru musi wamunopira isusu kana matoti nhasika tokwanisa kuti kupai munhu kuti muzviitwe zvine and that person comes back here ondipa report, then mumatonotaura kuti musi wamuda kuzonoita the next stage irini also give you someone anenge ari kutanipe feedback, so that is what stage yapfuura yaita sei hatitoda bai zvokuramba kuti kutendera ini I don't like this. Katawirirana zvatawirirana, let's just do what zvatawirirana, ngatingoite zvatadii zvatawirirana zvokuti tisambe tikudzoka munomuka because ndikatofunga ndakasoitendera nyaya pasi pekuti irini but nyaya isati adii it's not right. Kana taita nyaya ngaite sei ngaipera. Kana paine maproblems ka dzokai kunoko handiti tobatsirana kuti zvinhu zviite sei atidi ini fanga inini nyaya dzewana akatodona mane ndodzoka kuno ndozvandoti ndinodzoka kuno dzoka iwe uya kuno manje isu tochiita zvatoita iwe dzoka akatodona kutori mutemo iwe tatiwo mutemo ndimochangamira nekuti everyday ndoenda kotora mwana kuchikoro akadai mbuya wachibudapo wachitaura asi hapana munhu unobvumirana nazvo. Ndosaka ndanda kuti inini ndendari kukumbira inini ndaikumbira kuti wana baba wacho waripoiwa vanoti hazvisizvo mati mune munhu unobatsira pana munhu wobatsirwa nekuti ini ndawo muzukuru wechipiri ndinotonetswawo nemukadzi wangu uri apo nanasekuru waridziwe mwana kana kundoti wanondotora woisa pane wazukuru wavo kuti ichimbogara apa ndizve inini mwana wangu kuti inoenda kuchikoro urarama wose wamwana izvaya zvatutaura mbona zva ini ndamuna andamuna ndora isu chatokwanisa kuita mbuya majichi ndechekuti tokwanisa kuti mnarama handiti mutongobuda pana muenda wombokuonesaiwo kuti zvamakataurirwa uku nezvaari kuonawo nezvemufanira kuita ndizvo okubatsirai then mwana ini chandinoyada kuti mwana aite sei aende kuchikoro abatsire because I think in this same situation yemwana futi angasatoenda kuchikoro yana Daniel ndena chimemba Daniel kwambotedzi Daniel anezvya madiro yana madiro yewana 2 wangasaenda kuchikoro grade 5 negrade 7 waiuya panapo almost every day umwe achinetsa ainzvenga aizi madiro aenzi umwe acho ainzi ainzvenga kugadhina tipika tigadhina tikasvika takaita almost 3-4 months tichinetsana tichitsvaga naye kusvika tazomubata tikamubata zvinhu zvikagadzirisika wana wari kuenda kuchikoro izvo because inini chandoziva ndechekuti hapana asi kuziva muna chokwadi chaichacho muri papapo chokwadi chaichacho muri papapo munochiziva uripo pakati penyu pakati penyu papapo uripo unochiziva chokwadi tese tinochiziva ndozvanutwa saka ndikana chokwadi tichizvakachesei ngatigadzirise chokwadi andi saka chibudai panapa endai apa asvika vakomana nhasi vakomana tauti vashanda vari 2 ngawaende kushanda vari 2 panyaya iyi endai panze apa izvozvi mubatsiwe endai munitaura zvanzi endai panze endai panze